Mhuri yeZimbabwe ndadzoka zvekare ende kana muchinge manga makateerera nyaya dzekubva kudhara ndini the nyaya metizhe ndinoweka nyaya yekunge mets right. Nyaya iri panapa iri kunetsa ndeyekuti zvoni Tagwirei ari kunzi adisqualifyiwa kuti haachaqualify kuita president. Zvinhu izvi zviri kutaurwa mumastreets ari kutenderera because of zvinhu zvake zvinyaya zvake zviri kutenderera because of the rumors yake yanga iri kunetsa chinzi mukomana ndiye sabotaja cab 3 zvikazotadza hazvo kubudirira mushure mekunge aita that meeting iyaya yaaita nana mavetera achivaudza zvakasiyana siyana vachizosimbisana kuti musaende kunovhotera cab 3. So izvezvo Tagwirei ari kunzi haachapa lume because of chiitiko ichocho chakaitika ende pari kutaurwa nyaya yacho zvichinzi vakuru vacho vari kuti is better kuti vatozviramwa zvecab 3 zvacho so that vakutongogara vachiziva kuti achatsvaga hake nzira dzake dzimwe dzaachada kuzoiningina nadzo kureva kuti hapachapindike zvekumhanya. That's why manga muri kuona kuti vanhu vakawanda vanga vari kungozevezera because vanga vasiri kuziva kuti what exactly is going on. Vanga vazhinji vanga vachingoti congratulations VP Chiwenga, congratulations chakati because nyaya dzacho dzanga dzatanga, nyaya dzacho ndo dzinenge dziri kuitika. But isusu manje tiri vanhu vaya vekuti tinorova iriba baba, kurova nemo tichitsemura tichipinda tichikuonesai maupdates ezvinhu zvinenge zvichiitika. But ndichazodzoka ndichinyatsoonesa nemi in detail. I just want kuti ndingokunzwisisa kuti muzonzwisisa kuti chii chiri kunyatsoitika. Tagwirei ari kunzi adisqualifyiwa. I'm sure zvichaswera hazvo zvaakuzara mumanews chinchi updates imomo muchanga maakuzvinzwa mumanews feeds vamwe vakudzitaura nyaya dzacho simozourangarirawo kuti always zvakatanga nani, zvakatangira kopi, zvinhu zviri very important izvozvo because vamwe vacho vari kushaya kuti vaitangira papi nyaya yacho chiri kuchinyautika. Mukomana nyaya iri kunzi ari kudisqualifyiwa nyaya yekuti ataoneka kuti iye wacho akutokura musoro anga akutoti maMP musaende iwe ungarambidzwa vanhu kunovhotera cab 3 iwe uri panhingirikini. But anyways akaita a very good job but yazongotenayo yakuita zvisiririzvo. Rekedza tinzwe vakuru andinawo panapa kuti vakamira sei pane nyaya yavo padhiri ravo chero because pari kupisa and let's go icho. Vana veZimbabwe ndini Dr. D ndiri musango vadiwa. Ndakataura ndikati president tinaye kudhara ndichamisa. Ndakataura kare ngavaite zvavari kuita asi president ndichamisa. Kamufana kaya kaNelson mukati Nero ndiye president iyeyo. Inzwa nziyo yakaimbiwa iyeyaya amene vakomana vakaimba vakati Chiwenga ibridge asi mutongi ari kumberi chamisa. Vanhu tisambonyengerera. Inini ndiri munhu wehondo ini. Ndiri pano pandigere panapa ihondo. Ndabata musheka wangu mutema netsvimbo yaSakuru Kagove. Kachiri musheka mutema ka idhuku nesketi yambuya nehanda. Kama musingapanzwisisi. Musheka mutema idhuku nesketi yambuya nehanda. Nepo vanogara musheka mutema. Munozwisisa apa? Handipenya handibenzikani. Ndinoziva. Why ndiri kudaro? Because ndiri komanda webako. Ndati kudini? Ndiri komanda webako. Pane nyuchi, pane makandwe, pane zvese. Hapana mhuka isipo ipapo. Mitupo yese iripo ipapo. Pandiri mitupo yese iripo. Kana iri yeZimbabwe kwete yeZambia. Aiwa no. Kana kuti zveZambia kachi ndezvana Mnangagwa ngavanopedza nyaya dzavo variko. Kwete isusu kuda kutibikira mbodza. Mbuya nehanda varipo vakataridza never. Ndakati Chiwenga musamuvengi. Mufana wangu Chiwenga. Chiwenga mudiki kwandiriko. In Dr. D. Chiwenga mufana kwandiri. Asi takaopareta tese naChiwenga. So Chiwenga izvo kuti kwa Dr. D ameno zvazvake zvazvenyuwo futi.
asi ndini Dr. D ndikutaura nhasi ndiri pano pandiri pana pamvuri ndabata mucheka mutema vamubuya nehanda nechingwe yasekuru Kaguvi ndakabata ndakadini vanoda ngavauye vane sechaikani mode munocha sei imi ndakakuudzai ndikati aiwa vana veZimbabwe Shwenga bridge ndianozotipa keke kachiti keke ndichamisa asi hamudi kuzwa ndakataura kudhara purezidhendi tinaye kudhara ndichamisa andozikamwa pasi rese ndichamisa nero mamuti nero inese ndambomuonani andimuzivini asi kungomona pamapikicha asi ndi anoziva kuti kuna komanda webaku ndiuziva vana veZimbabwe iye ndi anoziva kuti kuna komanda webaku iye naChiwenga ndo anoziva kuna komanda webaku inini ndati John ini because inini ndiri munhu wehondo inini ndakati dzangu nemasoja angu ndakataura kuti masoja ese aya majunior face ndevangu ini kudara kwete zviya zvinonzi hei chichi action kuita sei tinouya neaction kwete 45 degrees ndekutsvaira that is why ndichiti vanhu kana suriyorira garai muzimba menyu ndini Dr. D ndiri kutaura ndakati kana suriyorira vanhu garai pai muzimba dzenyu hapana chamunobva ichiri kuenda uko ndakati Mnangagwa ndini ndichamubata nemaoko ovhura ZBC yake ndoda muti ataure kuti now I'm done deal or no deal but I'm done ini handisiri president weZimbabwe finish zvaperezvo but from there ari kuenda mujairi futi apa vasina majaji ake aya tiri majaji wofutika chinomba road mupeze mota aende kuchikurubhi handiwe maximum kana kuhwahwa I don't know pahwahwa ndakamavharirwa pahwahwa inini Dr. D hapana chasingazivi ndakavharigwa mune vanhu vaya vaizi wanzi padeath sentence ini ndikuziva vana veZimbabwe vazikuramba nehanda asika kuda midzimu yambuya nehanda zikazi aiwa kwete hazviitika ndabuda pahwahwa paya ini nditokuudzai zvandakaita in my life zvarizava ndikutaura kuti nyika yedu yeZimbabwe purezidhendi tinaye kudhara akachangamuka kare ndichamisa zvimwe zvese zvitopedza nguva akapiwa mari akadii siyana nazvo kokana akapiwa ndeyake asi kana achikurongerai zvokuti Zimbabwe isimuke ndo panokosha munhu angatadza kutambira hake mbasera anongoziva kuti mbasera yemarara unongotorawo ndiani asingadi mari ipapa hapana munese anoenda mari kana akatora handizivi ini Dr. D kana akatora asi akatora nechinangwa chake chekusunungura Zimbabwe ndo zvandiri kukuudzai inini nhasi vana veZimbabwe purezidhendi aripo kudhara weZimbabwe akahwina kudhara akadliwa akadini zviri kuzikamwa pasi rese kuchamisa ndi akasohwina apa pasina kuti kwanzi kuchazoita chichi asi kana vada
ini hani ndiri pano pandiri panapa ini ndamirira go varume kunofiwako futi hakufiwi ndakuti masoja ndianguka anda kunirwisai nemasoja angu ndiani hapana icheri kuno kudubura uyu munangagwa kuti chibva apapa iwewe broadcast yotaura kuzimbabwe kuti ndoda kuti ataure iye nemurume wake ndauza kudhara kuti munangagwa ndomubata ndega vafanhaunda wataura kuti musashuta don't say zvevana vake mukadzi wake that is another story ene muzeka vese vanopinda mujeri family yese mujeri yamunangagwa apa ndikurevesa ndini Dr. D inasi kutamba ini indakadawa kudhara kuti kamuda kundibata huya mundibate ndikuno kumanyika rendi kumakomoku sechai nevhigeta yenyu huyai asi kana mangondiona muzive kuti muchaona kuti muchatsa sei hamufi makapadzokera kuti rutorevesa I'm not joking ndikutotazvo chokwadi president naye muzimbabwe chamiso ndepresident achavaka zimbabwe yakuti iite bhobobo nachiwenge zvimwe zvese zvimarabhishi izvi ndini ndiri kutaura ndiri komanda wemweya asi ndakataura kuti inini zimbabwe kana yanaka handidi kana basa rikuzi kana reusekurity rere I don't want inoda zvigarira kumba kwangu nemhuri yangu zvavharana zvapera asi imimi vana vepofu imimi pofu imimi mune magara bho ndo pane nyaya yangu imimi pofu amazi people of unanogara asi namine papofu zvoreva pofu asi mune madi maright inasi kuda ropa rodeuka ini ini ndakakuzai vazukuru ambuya nehanda kuti ropa richadaukira pastate house ndakada kuti imi mafana vanopfeka mabhareti enyu aya ndikangoona one anenge akabata pfuti waenda ene hapana excuse ndini ndiri kutaura kungoona one anenge akabata pfuti ipapo aenda roza komana wangu ishumba ini dzimwe mbada ndikutokuzai tipedze nyaya iperei kwete zvana cable series zvotipei yeutendekerera munhu kuti yogara pasi kuzvidza umwe kuti yogara pasi kuzvitema nemari zana tagwire idzi ndoze ndizvo kutemba here nemotikari dzamunopiwa ndizvo ma1000 acho munoitei nawo zvipatara hazvina mushonga marodhi kana bhokisi rinokwana mumakomba ari mumarodhi bhokisi remunhu rokwana kuita guva makamboiona kupi mimi nyika yekuti kwanzizo mota kanzichidhiraivhiwa inobva uko neinobva uko dzongotarisana dzese zviri kunzvenga makomba yasi mashedhoni vanhu vafa chiichosho ndikubvunza ndini Dr. D aiwaka kana ndichiti nguva yakwana inenge yakwana indine masoja angu apa handisina zvazvo kuti big cab 3
no ipapa ndaziya kuti kungwaziva vana vezimbabwe ndauda kukupai time chaiyo hapasina nguva ndati hapasina nguva ngo ndikakuziva moti kwazi ndaungwazai no ini polisi yangu ndekuti mukanzwa tsuriorira please garai muzimba zenyu madriver imimi munodriver malong distance muchienda kuna DRC hameno kuti ukanzwa tsuriorira urongada kusvika muHarare kana ungadarika Harare kana ungasvika kunana Beitbridge hameno ikoko kunana hameno kana ichi ibva wazorora hapana nokubvisa why ndikudaro because tsuri inenge yorira ende hona rikuzovaka haina fani ende haina sisi ndikuza asi inini Mnangagwa handisi kuda kuti ashutiwe ndinoda kumubata nemaoko angu amirire mhosva dzake dzaakapara kidnapping and all that zvichabuda kani ndichada kubvunza kuti vanhu vakakandwa muembrace mine apa vangani iye ndiye achaita answerable Emerson pose kana mugaba chedu anga aripo futi vaibasira kuti vanhu vatakakanda muvangani ndini Dr. D komanda wemweya komanda webako musambosha kani nyika takatoitora kudhara iyi ndini ndikuuza nyika takatoitora kudhara president aripo kudhara shamisa weza vanhu muchida uri musingadi asi ndishamisa chiwenga igomo rinoti Zimbabwe haichafi yakadonha futi ndichiwenga asi pakutonga apa ndishamisa nyika yadzokera kuvanhu zvapera masoja tinawo mutungamiriri maanai chamonda chii futi papa tubvunza chii chamungazoda futi papa ndati nepresident tinaye chiwenga zebodyguard ndoda kumbokuudzai zebodyguard rachamisa pasina chiwenga pana chamisa munizvise pasina chamisa pana chiwenga ndini ndiri kukutaurirai ini Dr. D komanda wemweya webako ndikutouzai vana veZimbabwe muzvinzwise zvinhu zvandiri kutaura ini handisi vana Nox Chivhiro kani handisi vana Geza ini no inozi Dr. D ndokutaura zvinhu zviripo zvandotoverenga mapepa amwana echiverenga apa mapepa eZimbabwe ambuya nehanda nasekuru Kagui vaine tsvimbo yavo.